mandizorodzawo nhasi, kudai machiuya manditurawo mutoro, kudai manditakura maendawo neni. Vana mai vacho kumakuwa avapiri. Jesu uyai muzoona zvaita vana, Ishe wangu dzokai muzoona zvaita vana. Dai Jesu vachionekwa, ndaizochema navo. Dai Jesu vachionekwa, ndaizochema navo. Vachionekwa, ndaizochema navo. Dai Jesu vachionekwa, ndaizochema navo. Garai makagadzirira, Jesu ari kudzoka. Uchasvikirwa uri munhu akaita sei? Uchiitei? Uri pai? Uye uchazoti kudii kana wobvunzwa? Tsvagai Jesu achawanikwa.